Ini ndinokuchingamidzai ndinonzi Fortunate Hove. Ndinobva kuorganization inonzi Panoramic Global Media Group. Ndiri mufundisi. Ndauyawo nenyaya yangu sechizvarwa cheZimbabwe. Iri maererano nemwedzi waAugust neelection iri kuuya. Ndichida kukurudzira vafundisi namadzimai eZimbabwe kuti uyai tinamate Mwari. Takatarisana nedambudziko guru. Kana tichitaura kudai tichingotaura nyaya yemaelection tinofunga nyaya dzemabato ematongerwo enyika. Asi pane zvinhu zviri kuitika muZimbabwe zvinofanira kuvhundutsa ani nani wedu. Uye zvinhu zvacho zviri kuitika zvinogona kuva nechokuita nokuvhiringidzwa kwemaelections kana mumashure memaelection. Saka iko zvino mwedzi uno waAugust ngatiutorei kuva mwedzi wokunamata kubvira musi wa1 August kusvika mwedzi uchipera. Ndinoita chikurudziro ichi ndine donzvo rekuti nditaure dzimwe nyaya dzakuti sei ndanzwa kusundwa nomweya waMwari kuti nditaure nyaya yakadai. Nyaya yedu iri pano ndokuti tinoona vanasikana vachitaura kuti ini ndine njuzu, isi takufarira zvenjuzu. Zvinoita sokuti zvinhu zvinonakidza kuzvinzwa. Zvinoita sokuti ndo mararamiro avapo iko zvino. Asi haasi. Kutoita kwawakaipa. Ndoda kuti tione nyaya iyi kwainobvira. Kana tanzwisa nyaya kwainobvira tozoona kukosha kwomunamato. Hapana chimwe chinhu chatingaita muZimbabwe chinogona kutiburitsa patapinda kunze kwomunamato. Kuna Mwari mupenyu kudurikidza naKristu Jesu mwanakomana wake. Nyaya inobvira muna Genesis chapter 6. Ndoda kuti tiiverenge. Tinzwe kuti zvoinoita sekuti kana tikaverenga hazvinei nesu. Asi vamwe vedu takabatwa murukato rwenyaya iyoyi. Saka ndinoda hangu kuverenga Genesis 6. Tinzwe makarewo munguva yaNoa kuti chii chaiitika. Kuti tinzwisise kuti isusu nguva yatiri kurarama yakataurwa nomwanakomana waMwari kuti sezvazvanga zviri mumazuva aNoa zvichange zvakadaro mumazuva okudzoka kwomwanakomana waMwari. Saka ngativerenge vhesi 1 yaGenesis 6. Vanhu vakati vatanga kuwanda panyika uye vanasikana vakaberekwa kwavari. Vanakomana vaMwari dzinova ngirozi vakaona kuti vanasikana vavanhu vakanga vakanaka uye vakazviwanira upi zvake wavakasarudza. Ipapo Jehovha akati, ukwai kutaura mukutsamwa, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, nokuti inyama, mazuva ake achava makore 120. VaNefirimu vakanga vari panyika mumazuva iwayo, uyewo mushure maizvozvo vanakomana vaMwari vakapinda kuvasikana vavanhu vakaita vana navo, vakanga vari mhare dzakare, vanhu vaiva nomukurumbira. Jehovha akaona kuti kuipa kwomunhu panyika kwakange kuri kukuru sei, uye kuti ndangariro dzokufunga kwomwoyo wake dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Ndiro gwaro ratinotanga naro kuverenga ipapa, tichiudzwa kuti nyaya iripo apa haisi nyaya yokuti vana vari kuti takufarira njuzu, asi kuti inyaya yokutaura kuti takusvika kumagumo enyika. Saka vaNefirimu ava vanhu vakaita sei? Vanhu vakazvarwa zvisina urongwa hwaMwari, nokuti ngirozi mweya yakauya ikarara
navanasikana vanhu kunonzi vavakazvisarudzira, zvinoreva kuti vanasikana ava havana kusarudza kuda ngirozi idzi, asi vakasarudza noruchiva ndobva vazvara vana. Vana ava vaiva vana vane umhare munguva yavo nomukurumbira. Saka tinofanira kuziva kuti kana kuita mukurumbira kana kuzikanwa hazvirevi kuti tinofadza Mwari. Toda kuti tinzwe kuti izvo kunonzi kudii kune zvakazarurwa, kuna zvakazarurwa 12, kuti tinzwisise kuti izvo Mwari vari kutaura nesu sei uye nenzira ipi. Vanotaura muna zvakazarurwa kuti izvo kwakaitika hondo kubvira muna vhesi 7 kusvika 9. Kwanzi archangel mutumwa mukuru anonzi Michael akarwa nechikara, akarwa naSatani nehondo dzake. Satani akakundwa. Pakakundwa Satani, Bhaibheri rinoti akabva ashayirwa nzvimbo yokugara kudenga. Regedzai tiinde kwairi chapter iyoyo tione kuti inoti kudini. Tiverenge zvinotaura maringe neshoko raMwari. Toda kubvira pavhesi 7. Zvakazarurwa 12. Uye kudenga kwakava nehondo. Michael navatumwa vake vakarwa neshato. Uye shato navatumwa vayo ikadzorerawo, asi yakanga isina simba rakakwana, uye nzvimbo yayo yakakandwa, uye nzvimbo yavo yakashayikwa kudenga. Shato huru yakakandwa pasi, iyo nyoka yakare inonzi dhiabhori kana kuti Satani, anotsausa nyika yose, akakandwa panyika pamwe chete navatumwa vake. Ipapo ndakanzwa izwi guru kudenga richitaura, toguma ipapo. Saka kwakaitika hondo kudenga, hondo dzaMwari nehondo dzeshato dzaSatani dhiabhori dzakarwa, asi Satani haana kuwana simba. Bhaibheri rinotaura kuti vakashayikwa nzvimbo, vakabva vadzingwa kudenga. Kuuya kwavo panyika hakuna kuzova kuuya kwakanaka, vakakandirwa pasi. Zvino Kristu unotiudza kuti vanhu vanouya nenzira yechikara iyi vanenge vauya nenzira isina kutsvagwa naMwari. Tinoda kuti tiverenge zvakare shoko raMwari kuti tisataura zvedu zvatinofunga. Tinzwe kuti Johani anoti kudini. Johani we10 anotiudza isu kubvira pavhesi yokutanga. Toda kuverenga kuti ndinokuudzai chokwadi kuti munhu asingapindi mudanga ramakwai napamukova, asi anokwira kuti apinde naparutivi imbavha uye igororo. Munhu anopinda napamukova ndiye mufudzi wamakwai. Murindi unomuzarura musuo, uye makwai anonzwa izwi rake. Anodana makwai ake nezita agoatungamirira kunze. Zvino tinoda kuziva kuti nzira inotaurwa naKristu muna John 10 ndeyei. Inzira yokubarwa nomukadzi, kuti munhu wose wakapiwa chiga. Mutemo waMwari ndokuti munhu unouya panyika unouya kudurikidza nokutakurwa nedumbu romukadzi. Ndiyo nzira yakatarwa naMwari. Asi Satani, shato iyi, tinonzwa kuti yakakandirwa pasi nengirozi dzayo. Zvino ndivo vanhu ava vamwe vacho vakanosumuka votanga manje muna Genesis 6 kurwisa. Rizini yavo yekurwa itinoiwana muna Genesis chapter 1 verse 26 inotaura Mwari vakati ngatisikei munhu nomufananidzo wedu, timupe simba rokutonga, kubata ushe pazvinhu zvose panyika. Saka iwe neni vemuZimbabwe takapiwa Zimbabwe kuti tibate ushe pamusoro payo. Ndiwo nhaka yatakapiwa savanhu vari pasi. Tikanoverenga Pisarema 115 verse 16 inotiudzazve kuti denga ramatenga nderaMwari, asi panyika pano
wakapa vanakomana vavanhu, haana kupiwa kushato. Zvino kana toona njuzu nemazwi ekutaura kwenjuzu, zvinoreva kuti nyaya yakaitika ndoyokuti mukusaziva pakadonha vabereki vedu Adhamu naIvhi, ndo patakatora simba riya ratakapiwa pamusoro penyika tikariti hero kushato, tora hako. Akazviita neunyengeri, akashandisa mukadzi kuzadzisa unyengeri ihwohwo. Tinoziva seiko kuti maitiro aya ndiye dhiabhori waizviita? Tinosangana nadhiabhori muna Ruka 4 achitaura naJesu, omuudza iye. Tikaverenga kubvira pavhesi 5 ne6 unotizvo hanzi wakamuratidza makingdoms enyika ino pane imwe nguva, nokubwinya kwawo nokunaka kwawo, akati ndinokupai zvakapiwa kwandiri. Saka heino nyaya ndauya nayo. Zimbabwe senyika takaipiwa isu sezvizvarwa zvamo. Asi ndoda kuti nhasi titarise chokwadi. Mukatarisa maChina, mukatarisa vamwe varungu vakauya kune dzimwe nyika, vanouya vachimora upfumi vachinda nahwo kudzinyika dzavo. Asi isu tinodya nhoko dzezvironda. Sei zvichidaro? Nokuti takatora tikapa kuchikara simba redu rokutonga. Ndoziva kuti munotaura kuti takazviita sei hatina kumbozviita. Ndoda kuti tichitaurirana chokwadi. Chokwadi ndechokuti madzibaba edu paakabva panzira dzaMwari, nhasi kana navatungamiriri chaivo vanoti tinoda zvanehanda. Mukanotarisa mweya wanehanda, mweya wenjuzu, unongoshandisa zita rokuti nehanda kuti isu vashona tinzwisise. Mweya uyu unowanikwa kuZambia, unowanikwa Uganda, unowanikwa kuCongo. Hausi mweya wokuti mudzimu wedu. Aiwa, ukanoutarisa kwaunobva, mweya unonzi waIshta, mweya waSameramis, ndiye mambo hosi yedenga. Ndiwo mweya watakatarisana nawo, ndiwo watinopfugamira. Zvino chiitiko ichocho ndiko kutora nhaka yatakapiwa naMwari chichiti kushatotora zvako. Izvozvo zvoga muupenyu hwedu hatinzwisisi kuti tsika namagariro edu zvatakaita, tinotengesa sei nhaka yedu. Iwe wakasikwa wakakwana somukadzi, wakasikwa wakakwana somurume. Ko chinokutunha kuti chinokurunzira kuti ude kunotsvaga masimba okuzvisimbisa somurume chii? Sei uine pfungwa dzokuti hauna kukwana? Vamwe vanoti ndaunotsvaga nteve, vanhu vanoti ndaunoromba. Madzimai edu omuZimbabwe mazhinji acho havabvume kuti mukomana akati ndinokuda anoramba achikuda kana waroorwa naye. Kwanza enda kuna sekuru vari kuMufakosi, kana vekuMbare, kana vekuMakokova, kana kuChipinge chaiko. Vanokugadzirira kuti ugare zvakanaka. Pane mamwe mashoko ndokuti hatigutsikani kuti tinogona kugara zvakanaka nomunhu akamboti anondida tisina kumudyisa kana tikarega kumudyisa. Zvinoroti mafungiro edu ane kuita kwawo kwakapesana nokuda kwaMwari. Zvino heino nyaya yacho. Tadaro tinoita ndagara zvakanaka ndadyisa murume, ravazungaidzwa kawakungoita zvaunoda. Handisi kuti zvacho zvaunenge uchida zvii, nokuti kuita ikoko kunonopidigura urongwa hwaMwari. Kosei uchifunga kuti murume akamboti anokuda usina kumufuhira, anotadza kukuda nokuti hauna kupa mushonga. Imi varume akakuudzai kuti unofanira kuita murume akatakura zvidumwa mumbudu ndiani? Mweya weshato, mweya wechikara, wokukunyepera kutizvo hauna kukwana, ndinogona kukukwanisa. Ndo zvakaitwa mai vedu vokutanga Eva. Vakanzi aiwa, kana mukangodya muchero muchango makabengenuka makangwarawo, muchita savamwari, mangofananawo naMwari wacho. Nesuwo nhasi tinodyira kunyaya iyoyo. Hatigutsikani nokuita mabhizinesi.
nokuti takaenda kuchikoro tikadzidza kuti bhizinesi rinoitwa sei. Handisi kutaura zvinongoitika kuZimbabwe, zvinoitika pasi rese, nokuti chikara chafurira vanhu pakawanda. Asi ndakanangana nenyaya yedu yeZimbabwe kuti sei tichifanira kunamata panguva ino, sei tichifanira kutsvaga Mwari nokuchema kukuru nokuungudza madzimai, nokuti patakanotora mifuhwira pamwedu tinotungamirirwa nemadzimai edu chaiwo. Kana kuti itai izvi, handina mwana asingaroorwi, handina mwana asingadai, ndakagadzirisa. Unogadzirisei chaunoziva chakakonekwa naMwari pamunhu, kunze kwokusvibisa zvakaitwa naMwari? Zvino mukusvibisa uku ndiko kunokonzera kuti patinoenda chiti ndaenda kuna sekuru vokuMbare kana vokuMufakosi, tinonopinda tonoiswa mumhiko dzasekuru ivavo. Mhiko idzodzo hatizivi, tinoiswa kuna chimwari chavo. Saka topiwa masimba, zveshuwa tinopiwa masimba. Asi chatisingazivi ndechokuti chizvaro chako chawakapiwa naMwari kuti uzvare vanhu vanouya panyika vachiita kuda kwaMwari, chatoshifta kuti ndiani unochikontrola. Chizvaro chako chava cheshato. Shato ndo yakuda kuti modzi yayo iberekwe imomo, nokuti wanotsvaga simba reshato. Satani haana tsitsi. Saka vazhinji vedu tinozozvara vana. Tozvara vana tichiti kuti kosei vachiita zvavanoita izvi. Nhasi hezvi vari kuti toda zvenjuzu. Hakufarira njuzu zvazvinoreva madzimai. Ndozvokuti pamaita mufuhwira hamuna kuziva kuti muri kutengesa ramangwana renyu. Vanasikana ava havasi kungotaura kuti tofarira zvenjuzu. Vana vakatopirwa manefirimu ataurwa muna Genesis 6. Vakatopirwa vana vechikara. Saka iko zvino vaimboita vakawanda, asi nokuti tava mumazuva aya aNoa okupedzisira, vakubudawo. Zvino chichakushamisai ndechokuti naivo vari kutotsvaga kuti vawande vagovhota. Ndokwavakananga. Munoziva Afrika makati hatidi zvoungochana, hatidi zvedu. Mwari zvinomufadza izvozvo. Asi Satani wakakuziva pokukubata ikwiyo. Munobata mishonga, munoromba, munonounza zvipambo. Vamwe venyu makararisa vana venyu nezvipambo, kana imi kurara nezvipambo. Munoziva kuti chinhu chamairara nacho chinhu chakaita sei. Zvino tinoudzwa muna vaEfeso 6 kuti kwai sungira bhanire rechokwadi muchiuno. Kumurume zvinoreveiko kusungira bhanire rechokwadi? Zvinoreva kuti muzviuno zvemurume ndo makatakurwa mhodzi yerudzi. Saka Mwari vane shungu nokushuvira kuti mhodzi inochengetedza rudzi nokuendesa rudzi mberi ichengetedzwe nechokwadi chavo. Asi tinodzidzisa vana kuti uri jaya kaiwe, unofanira kumbofamba famba. Handi munoona kuti tsika dzedu dzatinoti dzechishona hadzivaki umwari, dzinobvisa pana Mwari. Azvinei munhu womurume regedza yadaro. Mukuita ikoko unonosvibisa, unobvisa bhanire rechokwadi, wopfekedzwa bhanire rekunyepa renhema raSatani. Zvino bhanire iri zvazvo kana wapfekedzwa raSatani rinonotsvaga kusvibisa, kukontamineta mhodzi yaMwari. Saka paunozobva iko zvino ndazorora ndachata, haivai vakabvisa nhumbu handivade, indoda kuroora zvakanaka kuti vanhu vagoziva kuti izvo ndiri munhu anoroora zvakanaka. Hindewe, mhodzi yakasvibiswa. Wozvara vanoti kuvana ava vanomboita sei? Ko chii chiri kuitika? Uku maiwo vari kukudyisa, nokuti ndiwo unyengeri hwaSatani hwakapinda pakati pedu. Saka nokuenda kwenguva Mwari vanotipa nguva. Zvino mukombe wechivi unozara. Kana mukombe wechivi wazara, unobva watanga kuratidza zvatiri kuona izvi. Vanokudza kuti tiri njuzu. Chakaitika ndechokuti hatina kuziva kuti chishato yakakandirwa pasi yanga isina pokugara, uye haina pokugara. Saka zvainoita ndezvokuti inokunyengerai kuti imi mutengese nyika yenyu kushato noukopo-kopo hwayo. Motengesa nyika yenyu muchitsvaga kuromba kuti muite mari. Zvamunoita izvi kuzvisungirira muutapwa.
Nokuenda kwenguva mukaona nhasi vamunogwana muchiti maminista navamwe vose vakafa, vamunoti honai upfumi hwavakasiya, honai zvamabasa makuru avakaita. Hakuna, nokuti nguva yose yavakangoenda kunotsvaga kun'anga, vakanotengesa simba rose ravanga vainaro. Vamwe venyu varume mukunorara ikoko makanorara nenjuzu, makatorwa hurume ukasvibiswa. Hakuna, mongozvara vana asi havachagoni kuzadzisa zvavaifanirwa kuita panyika, nokuti iwe sejaya hauna kunzwisisa zvinotaurwa naPisarema 1:19 kuti ko jaya ringachengetedza seiko nzira yaro nokuteerera shoko raMwari. Takazvishora takati sitoda nehanda, sitoda chaminuka, toda kuenda kumatonjeni. Zvino nhasi munoshamisika sei? Nokuti mukanotarisa nhoroondo yeZimbabwe inoti nehanda nachaminuka, vana vamurenga sorenzo vakarerwa nenjuzu. Saka vana votevera hwema hwekwavakabva. Nhasi vanosumuka. Zvinondiudzei, kana mwana aita mwise wenjuzu, aita agarwa nenjuzu oti zimwise kapa kapa, uchaita muroora here? Uchaita mai vemhuri here? Nokuti ndokune imwe nyika, hasi wenyu. Chibereko chenyu chakashandiswa nokuti makanotsvaga mfuhira, makanotsvaga mishonga, makatsvaga kutsiva, mukanopira zvamuri. Saka wakaipa wakashandisa kuti imi muchiva mutakuri wechikara, vana vechikara. Vana ava vamuri kuona vanoti njuzu vana vezvikara, DNA yavo chaiyo. Hatisi kutoreva DNA yaMugabe, aiwa. Tiri kutoreva zvino DNA iri kusarudza kuti waMwari ndoupi, wechikara ndoupi. Vamwe vana ava havana kusarudza, vakasarudzirwa navabereki. Mwari akatipa mukana wokuti makanganisa henyu, zvamunoenda kuchechi nesvondo, uyai titaurirane. Nyangwe zvivi zvenyu zvakatsuka somucheka mutsvuku, ndichazvichenesa semazaya echando. Takaenda kumba kwaMwari, takatakura, takamonera nyuka munyoka muzviuno, takabayira zvinhu mumaziso, mumuvhudzi, takaisa zvinhu pasi porurimi, nokuti ndokwatinovimba kuti kune simba. Zvino hezvi nhasi vana vosumuka vokuratidzai chokwadi chezvamuri savabereki veZimbabwe, savanamati veZimbabwe, kuti hamunamati Mwari mupenyu, muri kunyepera. Zvino asi Jehovha woti uyai zvino titaurirane. Ndipo patakamira nhasi. Mwari ari kutidaidza senyika, nokuti ivava vanoti njuzu ava vanokonzera maaccidents, vanoti njuzu ava vanopinda muvanhu vachikonzera mhirizhonga nokutukana nokurwisana kwevanhu. Motarisa moti ko vanhu vanovengana zvakadai sei, vanhu vanomukirana zvakadai sei. Ndiyo mweya iyi yenjuzu iri pakati pedu, nokuti chainoda haina kuita seweneni toda kutsvaga kudya nyama yamazuva ese emhuka kana dzatinochengeta kana kuvhima. Vanotsvaga ropa ravanhu, vanotsvaga kudya nyama yavanhu. Naizvozvo vanotsvaga rufu rwenyu, vanotsvaga kana vakashandisa politics vachazviita. Asi mweya unopinda muvanhu vanonorwisana nevamwe, mweya iyi yenjuzu, mweya weshato, mweya wechikara. Uwo mweya wechikara uyu ndiwo uri kutoda kuzviona Zimbabwe, makatipa nyika, todawo kugara. Ene mweya iri kuda kuwedzera, muchiona achiti kwai huyai tikudzidzisei kuti munoita sei zvenjuzu, munotozvara vana ivavava, vana venjuzu, nokuti vazvarwa kudaro. Donzo ravo ndorokuti isu takakandwa panyika tisina pokugara. Henaro makatopiwa zvenyu nyika naMwari, tichakutorerai nyika iyoyo tigoita yedu. Imi mavavaranda. Ndochokwadi cheZimbabwe. Nhasi tarisai, vanobva kune dzimwe nyika, vanobva kunyika dzavakati isu hatidi kana mbonzwa nezvaMwari zvachose. Saka Satani unoti hande ndinokuradzai kuno upfumi hwandakatengeserwa nevanhu veZimbabwe. Mweya iyi ndiyo mweya manje yechipambevhu. Taitaura kuti vanhu vaipambevhu, iko zvino tazopambwa manje nenjuzu nezvikara. Vari kuitireiko? Vari kuitira kuratidzwa kwaAntikristu. Ivo vana vake voratidza kuti isu tiri verudzi rwaAntikristu, tauya.
vanouya anoti mazimwise kapa kapa, muchaita muroora akadaro, ane zimwise rakadaro unogara pasi pemvura. Mwana komana jaya munozvara akanaka, asi munokudza kuti haakana, zvomukadzi kana. Handinei nazvo, nokuti mwana wechikara. Ndosaka ndiri kuti uyai tinamate. Uyai zvenyu tinamate Zimbabwe. Haisi nyaya yokuti mungati ndinodzana zveZimbabwe here nenjuzu asikana. Asikana muri kuitei nezvazvo? Kana tikachema chokutanga, ndoda kuti munzwisise, handina munhu wandinorambidza kunamata manamatiro ake, asi nzwisisai kuti kunamata kwese kuno mubayiro. Kana tapfugamira njelele kumatonjeni, tisashamisika nokuti njelele injuzu. Tisashamisika kana vakunda vedu vakutaura zvenjuzu, nokuti njelele kauna vakadzi vanonzi mbonga. Saka vana vedu vari kutorwa vachitenda zembe iroro ranjelele. Saka tingatishamisa chii? Touya toti kuna nehanda wakarerwa, iye nehanzvadzi yake chaminuka nenjuzu. Saka munoshamisika here muchiona njuzu dzichiuya pakati pedu? Nyaya yekuti ndeyokuti ko Mwari takamurambirei. Zvino vanoramba Mwari vano mubayiro wavo. Bhaibheri rinoti vanotongwa naMwari wenyika yose, nokuti Jehovha ndiye wakasika nyama neropa. Isu tinonzi vanhu wakatifemera mweya woupenyu. Izvi zvatakaita izvi senyika, zvokunotengesa birthright yedu kumadhimoni, tichida kuti kwai ndo chivanhu chedu. Kwaicho chivanhu chedu chinongotidza kuti unogara pamurume kana wafuhira, mukadzi harambirwe kuroya. Handi munoona kuti uroyi hweZimbabwe hwakanyatsotsigirwa hukagadzirirwa, kuti hakuna unoduzungunutsa stronghold iyoyo. Kunzi aiwa chindai kuvadzimu, endai kuvadzimu, handiti kungoenda kuna Mwari. Ndirwo rufu rwatakatsvagira nyika, ndirwo rufu rwatakatsvagira vana vedu. Uyai tinamate Mwari, titendeuke mhuri yoga yoga. Ngatisiyanei namapolitician. Handisi kuti politics dzakaipa, uye kuti neelection yatakasangana nayo, asi ngatidzidzei kuziva kuti mhuri yoga yoga muZimbabwe ine mhosva pamberi paMwari. Ene mhosva iyoyo inongoda kutendeuka, kudzoka kuna Kristu. Handina basa kuti unotsamwa sei uchitoda kundibvisa pachivanhu chedu. Wakatarisana negomba rinopisa nesuruferi. Kujaja kwaMwari kwasumuka muZimbabwe. Muchaita muchato nevana venyu nenjuzu here? Zvamakada kuti mabhizinesi nezvigayo zvifambe, mukada kutoda kuti asimba ndigare murume asambonditi po ndive ndine simba. Nhasi aonai vana vanotsvikidza, hamuchanzwisisi kuti mukadzi murume kana kuti chii. Nokuda kwesarudzo yatakaita yokuti tinotengesa zvatakapiwa naMwari, hatimiriri ropafadzo yaMwari nenguva yake. Tinoda kumhanya kuti mundione kuti ndine masimba. Vese vatakaona vachinzi ane motikari yakanaka, ane mazimari, varipi uye mari dzacho dziripi? Kana waenda kunjuzu, kana waenda kunotengesa mweya wako, hauchina chako. Zvose zvaunounganidza zvine varidzi. Ndinorangarira mumwe muimbi achitaura mangwanani paitwa interview paZBC, aiti kwezvikanzi ako nzimbo dzamunoimba idzi dzakamira zikanzi hadzine varidzi vadzo, ndinongova muimbi. Zvokukuredzei kuti wanga akatova muranda. Zvokuti muimbi zviya rangova izwi rinoshandiswa, asi mari nezvese hakuna chake. Ndo zvatiri muZimbabwe. Vanti munoona kuti isu vemo muZimbabwe tine tingopara-para. Chionai vanobva kune dzimwe nyika vanouya, Satani unoti uya muzotora ngezvangu zvandakapiwa. Vanogomora, vachamora. Isu tikachanopfugama tigoridza ngoma tigoti pada pada. Izvo takazviita muteketeke, huku yapandari. Takazvitengesa kurima, kushato, yanga isina pokugara. Nhasi inotonga munyika medu. Hazvina zvekuti mapoliticians zviende imwe nyaya. Unotonga chaiye. Munomuona zvaanoita kunjuzu. Ndiwo mweya unotonga, unobata vanhu. Nokuti uri kutsvaga kuti ndine simba kudarika hurumende yamunayo. Hurumende dzamungada kusarudza dzinofanira kupfugama kwandiri. Asi ngatirambe kupfugama kumweya weshato. Iwewe neni ngatisumuke muna August muno. Ngatitsvage Mwari mupenyu. Ngatitsvage kururama kwaMwari. Nokuti Mwari anogona. Mwari anogona kushandura vanhu.
Musapfurirwa nhema nen'anga nemapostora nemamwe kuti uyai tizoona kuti tisizoita zvakada. Aiwa, ngatitsvagei Mwari. Wose anoda Mwari ngaapruvhe kuti anoda Mwari nokutendeuka sorudzi. Takatora tikati tinoda mutupo, Mwari haana kutikwanira. Toda mutupo, toda kuita mhiko nemhuka. Ukanzwa munhu akanzi mutenhesi unobva anzwa kuti ndiye. Asizve tichipa simba iroro kwauri kuti uri mutenhesanwa, ko Mwari ari papi? Zvino Mwari unoti ndiri Mwari wegodo. Itai henyu zvokuti muri mutenhesanwa kana kuti muri vachihera. Asi muna izvozvo zivai kuti pane kutsauka kubva panzira dzaMwari kwakaitika. Ndinoziva tinotaura zvakawanda. Vanhu vekuma Western countries ende havana hunhu. Isusu wedu hunhu munoti tinawo. Tsika dzedu dziya dzokugadza madzimambo. Panoitwa tsvina yose yokuti kunozvarwa nevana vanongozi ndeve kwamambo vasingazikanwi baba vavo. Munoziva kuti tsika iyo inobva kupi? Inobva kumweya unonzi mweya waIshtar, chimwari chevaSidonians. Zvino ndo mweya unosumuka uchita sanehanda. Kungotivhara tigobva tafara tigoita shungu kuda kutorwa. Izvo pano munhu unzwa kutozarirwa kuti ari kutaurirei nezvanehanda. Asi ndoda kuti unzwisise kuti kunyengerwa hakuna wakura. Uchitsamwa hako ziva chokwadi. Mweya unoshanda, mweya wakabva kuBhabhironia. Ndosaka muchinzwa zvakazarurwa 18 ichitaura kuti kuno kuuya kutongwa kwechifeve, mai vezvifeve, anonzi Bhabhironi mukuru. Hanzi unomwa ropa revaprofita. Saka mweya hazvishamisi. Saka chatoda kunamatira ndechokutendeuka semhuri. Tendeukai pazvivi zvenyu. Yesu madzibaba edu akaita sarudzo dzokuti tive nemutupo. Asi honai pazvatisvitsa nhasi. Mwari unonzwa vanhu vanotendeuka vachirevesa. Mwari tiregererei, mutibvise musungano dzemadzibaba edu. Mutisukewo neropa romwanakomana wenyu. Tashuva kudya upfumi hwenyika hwatinoona huchingoerera huchibuda muchinda kune dzimwe nyika. Vanouya vatorwa vachitora zvavo kutapa. Zvinhu zvawaifanirwa iwewe neni kutapa vari kuchapfanya. Nokuti iwe nokuda mufuhwira wakanotengesa zvose zviri zvako kuchikara. Zvino chikara chinoti huyai ndikupei zvandakapiwa. Ndo zvaida kuita kuna Kristu. Kristu akati wanyangira yaona. Isusu ngatisumukei kuti enough is enough muZimbabwe. Vafundisi ngatisumukei. Ndakadzinga dhimoni gore rapera. Ndikarwadziwa zvikuru. Dhimoni iri injuzu futi. Rakasumuka rikati zvikitaura zita raro. Zvikanzi ini ndinonzi Queen of the Indian Ocean. Pandakaona mamwe madzivatungamiri venyika vachigadzwa nomuIndia ndikaziva kuti henaro ndiyo nhume yamambokadzi weIndian Ocean. Zvikanzi ini ndinotonga Zimbabwe. Ndakatonhodza chechi. Ndini Sahwira waNehanda. Akataura zvakawanda mweya uyu. Saka muchiona zvakuitwa nevanhu, mweya uri kutonga iko zvino. Zvazvo tinoda kufadzana kuti kwanzi polisi vanotonga vagere pazvigaro, asi hona zviri kuitwa nevanhu ndo mweya uri kutonga. Asi mweya uyu haubviswi redway namapoliticians. Siyai mapolitician, ngatitsvagei Mwari kuti umambo hwaKristu hugadzwe. Bhaibheri rinotaura kuti umambo hwenyu ngahusvike. Kristu ndokunamata kwakatidzidzisa. Kuda kwaMwari kuitwe panyika sokudenga. Kana isi tikatendeuka semhuri, tikatendeuka tichireverera madzinza atakabva kuti Mwari, ropa remwana wenyu ngariregerere haro mhiko dzatakaita nokwatakatengeswa. Handiti munoona kuti vafundisi vakada kuti vasumuke vaparidze vhangeri manhede vanokandwa kure neshato. Tinoda kutaura kuti Mwari wechi ndakaita mhiko uri wangu iwe. Saka hatinzwisisi kuti sei vanhu vachiparara. Munodanana muchida kuti muroorane unzi pemfuhwira. Ita small house. Ndo zvinoitwa. Kuitira kuti zvose urongwa hwaMwari hwese huparare. Asi tinogona kudzorera umambo hwedenga. Nokuti tinonzwa kuna Maraki 3 kuti hanzi iye unouya
nesimba rinoshamisa kuzotonga nokujaja vanhu. Isusu tinogona kuti Mwari, nyasha dzenyu mwedzi uno, vana vedu vasaita makofini akazara neshungu dzokuti kose izvo zvakamira kudai munyika, asi tirwise semadzimai, tirwise savarume, tirwise semakereke, sevafundisi. Kana vakaromba, endai munodzorera, dzokai kuna Mwari, murase zvinhu izvi. Tikaita izvozvo muchaona nepolitics dzinochinja. Munhu anogona kuchinja politics ndiMwari. Zviya zvokufurirana kuti pai isimba rebato, aiwa. Satani unenge achipa zvaanoda, nokuti vanhu vanenge vachitengesa mweya yavo. Kana tichiri kumukutengesa mweya yedu, hatisati taziva Mwari. Saka rugare chairwo hatirwuwani. Upfumi hwedu hunofanira kuti isu varidzi vahwo tihudye. Kwete zvokutorerwa izvi takangotarisa samagorukipa, tichingotarisa bhora richidai roupfumi. Isu tingotsvaga madonation. Mweya wechikara unofanira kudimburwa musoro nemwanakomana waMwari Kristu Jesu. Ngaadzike munyasha dzake, arangarire Zimbabwe mungoni. Mwari, tanamata zvino kuti vanochasumuka vachiuya kudombo Kristu, vachiti taziya Mwari, tiitirei nyasha, varangarirei mungoni mumwedzi uno, varangarirei munyasha dzenyu dzamakaratidza pamuchinjikwa. Rwirai vakunda veZimbabwe. Mwari, vana vedu vanotorwa vachitengesa kuzvikara, vachifunga ndiwo kurarama kuti vaite mari, asi mari yacho hakuna yavanobuda nayo, vanobuda nezvirwere. Jehovha, tapfugama, takumbirawo nyasha nokuregerero. Ropa regwayana ingawani. Muimbe akati nengozi dzinoripwa pana Kristu. Vazhinji vedu takaripiswa ngozi. Vazhinji vedu tikatengeswa kuzvikwambo, tikatengeswa nokuda kwemabhizinesi namadivisi okurima. Hakuna wakada kushandisa maoko ake akatenda kuti Mwari unosimudzira vanhu nenguva yakafanira. Mwari, tinotendeuka senyika, tinotendeuka samarudzi akasiyana siyana, uye tinotendeuka semadzimai. Takanotsvaga nzira dzeBhabhironi dzekurera nadzo vana. Tikatsvaga nzira dzeBhabhironi dzokuita vakadzi mudzimba, tichida kutonga. Mukuda kutonga, takatengesa udzimai, takatengesa umhandara, takatengesa upenyu hwevana. Nhasi vanosumuka senjuzu. Takatarisa tinodzungudza musoro, asi tinokanganwa sarudzo dzatakaita, tichiti vanhu havationi, asi Mwari maitiona. Zvino tauya kuzokumbira ruregerero kwamuri senyika. Jehovha, taneta nokudeuka kweropa panopera maelection, nokutsinye okupisirana dzimba, noruvengo. Fumurai mweya unosumudza huruva yekusagadzikana. Muratidze simba renyu munyika, muzikanwewo rugare. Tizivewo kuti Mwari wakati panyika, nyika iyi ine pundutso, inochengeta isu varidzi vayo, inochengeta mhuri dzedu. Kutambura kwacho kwanyaya. Tinotambura tichiona vaenzi vachiuya vachiita madiro. Jehovha, nyaya inotirwadza nokuti makati pawo chipenga chenyika inonzi Zimbabwe kuti chive chedu. Pokuzoona vamwe vachiita madiro, isu tiripo takabata maoko kudai tisina chatinacho. Nyika yaoma, hapana chinobuda mumapurazi chinoonekwa, nokuti takakutadzirai. Jehovha, tauya zvino mwedzi waAugust kuzotsvaga ngoni, tauya kuzotsvaga nyasha. Mwari wedenga, inzwai vachachema kwamuri, inzwai vachasimuka. Munzwe nokuda kwaivavo vanonzwa kuchema, vanonzwa kuipa kwezvinhu munyika, vachiziva kunaka kwenyu, nokutendeka kwenyu, nokuregerera kwenyu. Mwari, itai nyasha. Tatenda mutsvene, muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Ndinovimba vanoda kunamata, muchakwanisa kusumuka kubvira musi wa1 kusvika musi wa30 tichitsvaga Mwari. Tikudze zita raShe, tisiye nzira dzakaipa, nokuti nyika yatoonwa, nyika yaipa. Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatisanganei padombo Kristu,
tidaidze kuna iye une simba rokushandura mamiriro ezvinhu. Tisatarisa kunyama neropa, ngatitarise kuna Mwari. Iye Mwari unopindura, unotipindura, unotipa vatungamiriri, unotigadzirira zvakanaka. Ngatinamatei, tichinamata zita raJehovha. Isusu tinotsvaga kuda kwaMwari, ngatitsvagei kuda kwaMwari. Tichemere vanasikana vedu, tichemere vanakomana vedu. Tinoda ramangwana rakanaka, asi rinobva kuna Mwari, haribvi kumunhu, nokuti Jehovha, nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo, navagari vaimo, nokuti ndiye wakaiumba kubva mumadhaka akaimisa ari iye omene. Saka naizvozvo mwanakomana wake Kristu ndiye wakakwira gomo reKalvari akanounza ropa rimwe chete rakachena rinounza kuregerera. Tinokumbira ropa iri risuke Zimbabwe kubva kumweya waBhari, risuke Zimbabwe kubva kumweya waEaster, risuke Zimbabwe kubva kumhiko dzakaitwa nemadzibaba makore namakore. Jehovha, tidzoke kwamuri tiwanirwewo ngoni munyika yavapenyu. Mwanakomana waMwari asati adzoka. Tatenda Baba muzita raJesu, amen.